Asi nai guys, munoda kusvika kupi ndichinyigwa nevarume? Munomboziva kuti varume vanotsvinya zvekutsvinya ava. Varume ava tinoprotecta every day. Tichivaprotecta tichienda kuvakadzi vanenge vanyinga tichinorwa navo. Tichivataridza kuti we are desperate. And pasina ivo hatikwanisi kurarama. Do you know why these men vachibuda kuenda panze kunopedza weekend yese Monday, Sunday, Friday, Saturday, Sunday, uzoyani Monday makuseni kuzochinja chinda kubasa. And achiziva kuti wana chaunoita. Because vakaona desperation inenge iri matiri. Munoziva kuti nemhaka yeye varume ava vachita zvinhu zvavanoda nesu. Because vakaona kuti hapana chimwe chatinogona kuita kunze kungoteerera kwavari. And they know kuti tine fear of the unknown. They know kuti we listen to them so much zvokuti chero pakanzi paitika chi takavatarisa varume ava tinotoona vari mwari vana mwari chaivo chaivo. Ina handisi kuti zvakaipa kuda murume wako. Ina handisi kuti zvakaipa kuteerera murume wako. Nokuti even Bible chinotaura kuti submit to your husband. Handiti ndo zvinotaura Bible. But tichida kutaura chokwadi chedu chakazara guys. Varume ava sometimes kunika kudherera kuri mavari zvikuru sei kana uri mare and feed. Yatinoti mare and feed ndo vaya vakadzi vanororwa vokanda mumba. Vonzi haushanda uende kubasa iyo basa rako ndiro kuzvara vana. Uchita basa rakuchengeta ndokuona kuti vanaenda chikuru vadai. That one alone handitika varume vanototi hanzi ibasa. Asi basa iri harikupi mari. We all know guys kuti mudzimba life yatikurarama nhasi. Everybody, for everyone to function, we need money. You need money to eat. You need money to pay bills. You need money kuti sometimes kana ukarwara cheko kana zino rikarwadza chako chekwenda kuchipatara. And in these days handika in times atikurarama, mari yemunhu wandishara chokwadi cheko cheko haikwana. Chero uchinzi anoshanda basa rakaita sei mari yemunhu wani inoda kutongojegana because zvinhu zvaoma. Handiti marry and feed indiro iri musherefu. Cup iri musherefu yebhonzo kana kuti yesimbi yekuti ukaigadzika apo ukaenda kusherefu ukaenda kwawaenda kana kwamutare kana kuti kupi ukadzoka unongwana sherefu cup yayo ichingori mumba haimuvi panenguva isiya iripo. Ndo zvakaita mwedu vanhasi. Inova reason hombe yekuti varume tikutsvinyirwa nevarume nekuda kwereason iyoyo. Madzimai, kana ukasimuka semudzimai waProverbs 33, mudzimai woumhare, kuzviudza kuti ndida kunoshanda, kuzviudza kuti maoko andakapiwa aya haasi ekungoti ndinopukuta blood yababa everyday usiku chete. Haisi ekuti ndinongobikira chidya chete kana kuva wachira. Zviri mazano kwakutochwa washing machine. Handika maoko aende kuti ndisimuke ndishande. Munoziva here madzimai kuti Mwari anyadzisi munhu anoshandira. Mwari avanyadzisi munhu anoshandira ende Mwari avanyimi munhu anokumbira. Kuti Mwari rapafadzai maoko angu aenda kubuda ndakwenda kunotengesa. Mwari ndakutsvaga chekuti ndiite ndozvi understand kuti mwenyu hamuna kuenda kuchikoro. Ndo understand kuti mwamwe wenyu hamuna kana grade 7. But mirai ndikudzeka bi yangu. Chikoro chinongobatsira kunovhura njere. Tine vanhu vakaona nemadegree right now. Vakagara kumba nemadegree vari pasi pembedha pasimiti samakadyiwa nemakonzo. Havana mbobvira kuona musi wekambani. Munhu ari kuzviitira mari yake ari kumba, munhu ari kugona kuronga ari kuita mari yake. You don't need to wake up every day uchienda kukampani kunoshanda. You can work for yourself uri kumba. You can put msika wako wemadomatisi zvinoita kuti urijizwe kuvhairirwa nemurume. You can start selling mafridzi seche kana iri nguva yesama handika zvinoita kuti urijizwe kuvhairirwa nemurume. Kana iri nguva yekupisa you can start selling water handika kana uri kune dzimwe nyika dzekunze zvinoita kuti urijizwe kuvhairirwa nemurume. Murume akaziva kuti waona kana kwaunoona sendi kudhipenda naye anenge kudherera kaanoita so kana nekuti utaure anything even chitaura chine sense mumba achinzwike because hauna chako hauna chauviri. Ende varume vanotostada friends edu vanotoziva kuti uyu hana kwaanoenda because ane fear of the unknown. Anogara pano nokuti hana kwaanoenda anokuziva kuti akabuda anotangira paiyeyo achanogona kubhadhara rent here yeyo achanogona kutengawo chikafu chake chekudya here. Varume vanostada ende vanotoona. Handiti iwe wachisimuka semudzimai wanhasi semukadzi wanhasi, no matter the age, no matter zvauri kuti wakafuta sei wakasima sei, you can work. Find something to do with your life. Tengesa maveji, ronga maveji, enda nomukira maprazi kutengesa maveji. Enda izvizvi inguva yembambaira, inguva yenyimo, inguva yenzungu. Inda unohodha uye nazvo uchitengesa vanhu vari kuda zhizha iri. Handiri kuona Mwari havanyadzisi pane anobata nemaoko ake. Uchita something ukachema kuti Mwari pindirai pazvinhu izvi. Ndoda kutiudzai chokwadi guys. Mwari anopindura zvinhu zvauri kutengesa izvozvo. Inda unohodha goroso uku uye utengesa.
pinda unodekupi kune maspecial nhasi ariko unotenga maspecial ariko yogozi woisa wamakapa pamusoro pako pamusoro uchitengesa. Munoziva here kuti kune vanotogara munzvimbo dzavanogara vasingazive tauni yemavanogara. Kupinda mutauni chaiyo yemanogara iwo kuenda kunotsvaga kune masere kutenga zvakachipa uchiisa maka price yako kunze uko unotengesa ukararama. Madzimai ngatiregei kutsvinyigwa nevarume. Hatinaiti here kuramba chingotsvinyigwa nevarume ava. Hatinaiti here kuramba chingoteverana nevakadzi magirlfriends evarume vatingogwa navo simply because kumba hakusi kuchengetwa. Makamboona mari yako manakira inoita so kana unoita peace of mind isingaiti. Kana uine mari yako une peace of mind isingaiti. Kana uine mari yako kuvharirwa kwacho even kushoma. Because anoziva kuti chero akaenda ukasabvunza achidzoka anongwa newe nevana vako wakadya. Anongwana makatowaridza chikafu chematake-away chako chakatori patable because you make your own money. Ngatirege kuvhairirwa nevarume kungoitwa madometi nevarume. Dometi munoziva zvanoitwa. Ada anongotsika hazvina basa kuti bhutsi yake jombo yapinda mutoilet buda mutoilet anonge otsika pameti. Hazvina basa kuti abva kunotsika dhodhi padza panonge achitsika pameti. Ndo zvatinoitwa nevarume ava. Kana akaona kuti hauna action plan hauna plan anokuita dometi. Vakadzi, it's high time murambe kuitwa madometi. Rise up, stand up. Find something else to do noupenyu hwako. Mupewo mari yetransport iye. Chimbomupewo dhora rekombi rekuenda kubasa. Achiti handina mari yekombi. Chimboburitsawo dhora $2 utenge nyama mumba kana $5 awane wakafraya mumba muchinhuhwirira onyeni wakaipisa chako chaiko. Asingazivi kuti mari yabva kupi. Nokuti unenge uri mukadzi wokushanda. Gone are the days dzekunzi vata mumba uchengete vana nokuti ini ndinoenda kubasa. Imari ipi inokwana? Anenge ashanda basa ripi rinokwana kuti mari iyo inokuchengeta imese? Madzimai, ngatitingoencouragana musara nhasi. Simukai madzimai, do something noupenyu hwenyu. Musangogara makarembedza maoko. Maoko aya haasi kungobikira munhu sadza, wopedza kubikira munhu sadza naye chikumamisa futi. Do something noupenyu hwako, hatisi kurwaba.